chibage apa nasi tufana wazadza rusero. Tigozadza rumwezve. Nasa hakuna kundari kukwenda. Ine mushini maoko ere? Hapana mushini apa iko ini ndine mushini. Pamene muri kundari ndine ndingochovha ndima ndodya ndegere pano. Vana ndonzwisisa kavanoenda kuchikoro kwa iwewe. Ndari. Sindori ndonjaridzidzira wenyu. Aiwa. Asi iwe hama dzako ziri kuti. Nei futi. Yamba kuenda kaendesa mari yakakwana wari. Saka. Chikuta zatu zvarimwe mwana chi. Signor, muzvinga. Zvepe kuchibvunzira. Maswera sei? Ewo. Mwanangu. Ndaumbe ndoskuri. Ukuenda pune bhuzu dzakadai. Ndikandosku zirimo mbedroom ndozochinjira mberi. Shasha udo ndinetsa. Mukuzviona signor? Isi mhosva yangu. Ashi. Mwana uchina kuzvara ndega. Pamwe ndozvaakadzidza kwamutari kwangari. Zirimo mbedroom ndozopfekerwa mberi. Enda. Asi ini nangu uyu hunhu ko. Chifamba. Achina mari. Nasi apa torina. Handiri kuona uniform yakapfeka kuti yakanaka kupfuura dzevamwe. Ikoko toda zvinhu zvechikoro. Kuti unosvika kuchikoro wotaura kuti zvako zvisine izvi zvakoma. Chasenda ikoko chikuna tisha wako. Dzipfekwa bhutsu ndikuvafonera. Ndikutokuudza. Ndakachena ndizvi? Akachena asi panyaya yebhutsu apa baba mwana. Hausi kuona kuti pane musikanzwa inenge iri kuitika? Makurukira. Vanhu vakurukira seko uchingojaidza mwana uchingoti munhu mukuru zera rake rora munhu mukuru pakuti ndokudana nevarume vanhu. Kuti munhu mukuru zvisina basa rese. Nepamuna zoti kunowo ndari kokoko. Asi ndichakubata. Kundaroho. Ndati ndichakubata. Ndiri kundari here kwanoramba kuti ndari. Aiwa ndingotaura zvangu ka. Ribo. Unozota beside ka degree kandinako kekukuda. Ndoda tafuti tunotuma course tuwata sana massage so that nechikufadza every time. Ungofila kuva relaxed around me so. Uite kwasere kunge kune massage andidi. Why? Ukazvita girlfriend kunzoko. No, massage. This is the good thing for us. Ndikuitira isusu. Yo kutoona ana Georgina kunzo. Ndikuita I will be doing massage so that pandoya padeni so wagara saizvo zvakaneta ndechikumassage. So that you feel good. Atishandisirwa unogona zvokudozo upgrade. Hai. Shanje dzako dzichakutaza kuwana zvinhu zvakanaka iwe. Shanje idzodzo dzekuti anzononga kutosvika kuti ndikangenda kuzvigona stereki ndakunoitana naJeorgina. Yes, varume ndo vanhu vazvondo zvavanoita tongodzinzwa nyaya idzi. Murume wangu akazoda isu akazoenda negirlfriend saka handidi izvozvo. Baby. Are you for real? Sure. Okay. Shepe muti. Signor. Sawira. Ndimafunga uchitokonora kuchipisa kudai. Handizvozvo. Mamatadza kugara kana pamvuri. Signor makadi. Makadi kuti. Mafara. Saka muchangodhakwa nezvandinazvo zvandagara ndichiziva natural zvandakazvarwa ndinazvo. Izvozvo zvaindi zvandakatoda izvozvo. Chega uchimasadywa zviri natural zvacho. Zvinochovetsewa. Aba ndibonisa mzvangu unofana urukwa mwana. I am a small. Aiwa, but you ndo akatika zvakandifita. Bandakazvitasana ndikatasa pagirazi mama ndakafana nababongo. I like your natural hair. That's why you pese pane ndangogara newe padhuze. I will be smoothing, soupy. Just ndinakira kuti ndisaonekwe to be honest. Izvo zvichoti ndisaonekwe. Ai vantu vabota kuti handifana toita massage ngosi yeye ndizo kumassage ngosi ndizodaiso nevamwe. Iwe ukarukwa unobva uzoonekwa nevamwe varume. So titi potati. Draw 6 na 9. Munzwe mwana wamweni. Munzwe. Iwe wabontora wani mwana watezera wati nyindi kangoita kosi iyo ndakutoita zvara Georgina. Iwe kangorukwa hautazoma boyfriends. So titi potati. Hakuna kunyima kuita sei. Kunyima. Andi wapopera inini. Ndacho kuti utest. Nechikumassage anchididi iwe uchidya. Chinjoya. Abaya waya muganga. Eza ngupera chidona. Ndada tokunongera ri pasi. Basi. Naona basa. Ngokuenda kwa kumarunza kwangu ready. Signor, zvibage zvaukowe zvinoda kumbona kuti zvabviswere mumundomo vozozoko. Vape mde tukucha zvechibage. Swedereka. Aiwa, haimboita. Swedereka.
Itai henyu zve. Chamunogona kuzvingi kuzvidoro kadai mamuri vanhu vanoshanda kadai chae. Zvinoda kumukira mangwanani ndopa zvinoda kuitwa. Ndozvazvinoita vanombozvinzwisisa here. Kawana nungu akambori mhere vakazombokohwa hapana. Signor. Ndaenda kutora kuti tichiendeka kweke. Alright. Arakwire ndati mwangu anoda nguva dzino dzapedza sezvinhu zvanga takataurirana. Tanda kutopedza. Zvichasara shoma chamai vanobva. Kungozvara harusera hatisati tazadza zvedu. Tatati tichazadza matuma rusero mairi. Waigona kundichengetera rwangu ndozvongirira. Ndanga ndazviona kuzhinya kwacho unobva utazhinyu rinosvika kunzeva uko. Nokuti wanga ndazvitaura panapa kuti mamhanje kundari. Ndotozviziva izvo ndo zvandoziva endai. Signor anongonzo vanosirwa rawo rusero iri. Hani ndindodya ndega panapa. Kwepi munorima kaimiko handigori nogbe mudha kwenyuko makakohwa kama 51. Changu chino vakomana vari kutoita. Vakomana vapiko nungo. Basa kwamai wavo. Andichakaita. Ndatopfuura nepo. Kwamai wavo. Ndikati aiwa ngandigare ndisina sawiri. Saka ndinodzoka ka. Usataure nini? Endai kudoro renyu. Handi panapa tichadya doro. Nhasi ndikukuisira plate yakazara nedoro. Ndosadza rauri kudya rosadza rine doro. Endai. Tisara ndichishanda ndega panapa. Ndizibhemudha racho kana kukohwa vana kana chibage basa kufurirwa murume mukuru. Chinhu zvacho soka. Inini. Asikondiziva inini. Uzoita rino mwana? Seriously? Ine yakakosha iyo. Aiwa ndibonesa hama dzako dzinozopedza dzakutondituka kutoti ine handizvari but vasingazivi kuti mwana wavo ndiari kuti asati aredi kuti tiri mwana. Okay. Here's the thing. Kana vanhu muchinge mapinda mumarriage akasi pese pekuti tongomhanyira kuita mwana, we need to plan life. We go stage by stage. We have some goals atakaseta. Tikatanga right now ngoti tatongopinda murelationship marriage totangoita mwana hatisati tane zvikwanisiro zvatotoda asasida Range Rover. My responsibilities akatongowanda chete tichazokwanisa kuita zvinhu zvese zvatoda magoals ese awaitaura kabusiness kako keyembe kawaitaura masozoka afford. Ndinongodza nzvadze kuti musoro nguru kwadza zvikati wow meguru asi zvakaita here. So see pressure. Whatever number one. Pressure ndiye ndinayo. Kuita mwana pressure. Aiwa mwana tinomuita kana takumuda kana. Atitire vanhu pressure kuti tiite mwana nekuti vanhu vari kumuda. Isusu kana takumuda takukwanisa kumuafford, takukwanisa kuita zvake. Remember? Ukaita mwana iwewe right now isusu tichine maresponsibility tisati tambotenga zvinhu zvatoda kutenga irresponsibility inenge yauya mari inenge yakutoshota. Danda nonoka kana ihumba. Aiwa ndaswera mushi. Ndo wanasiga ndidaika o. Iwa. Ndapeza. Ndakutati ndiende kubasa. Mamshidashi. But Mastongo ari kupi? Mastongo? Ndikuta kumurayira ndisati ndaenda kubasa. Imi mungandibvunze zvamastongo munhu anongopembera nenyika mungandibvunze zvokuti nei mastongo ari kupi? Imamuzoti anongofamba achingonzerereka. But ndiwe maika. Kokana kaita mai ndomubata gumbo here ndomubata pai kuti agara ari pano pamba. Chizwa. Ininga ndechita kuti ndiende kubasa. Ndinosiya ndarayira zvendinota kumwana. So umurege chifamba nemaraini echienda nemaraini. So handiti izvozvo. So sadza rangu riri kupi? Sadza? Mabika sadza? Hapana kana muriwo kana sauti yacho hapatorina. Mari yandinayo ndeyandatotengesawo kuti ndizobika futi humwe kuti vanhu vaone kumwa pano vachidhakwa zvavo. Unondichairira. Unondichaira so iwe ndiwe mukadzi wangu. So ndiwe unofanira kundivikira so ndoenda kubasa ndakaguta. But why uchendivata rafu so? Irafu here kana mnaita kuti hapana chimwe. Baba imi madike ndozvakanaka kubasa. Usandivata rafu. Zvoda kunena namakandishura inini handidi hangu kana mukusumudza chimboka izvozvo maindozvisingaite. Because apa ndinoshanda heavy. So apa uri kuvikira vanhu toro ini handina kumwa toro. Handina kujasa. Vechaenda vanhu ndichasoka. Ndopedzera. Endai zvakanaka kana dai makadzoka munozondiitei. Ndonzani kwei? Inanzi chioro iyi. Tsano. Munoda kurohwa imi. Imwe zvenyu imi musateedzera vanopenga.
Wakawira ka? Ndaugona wana wewe ndo. Anditi? Ikudida kutotutuma kanyamko urimo. Musatedze zvababa. Ngatotadza kundipa mari pano. Anditi? Zvino vanosvika nguwai? Ngwafadza vanhu. Vanhu havamboyi vachitengera mwana zera like. Vangatoya achidya chikafu chemwana pano vachiuya kuzona mwana. Zvenhema. But don't you get it? Alright. Iwe wauda mwana. Okay, saka hazvinzi chetaringa mwana, zvonzi bebi ndakuda mwana. Okay, handitoita. Handikuda mwana. Handataimi. Iwe kana watoda mwana, anything for you, I can do anything for you. Izvezvi now. Ndoda kuverengera chianti. Tomboita zvemwana. Andoori kuda. Kuda vanosvika zvavo amene. Ngaitingobatsirana. Tingaitei hapana. Godi. Svikai. Vakomana. Zvituru zvacho zvatopera, ingogarewo pasi ipapo. Mafamba musina bhutsu kwakanaka. Asi maita kutiza. Nduma munda. Pandatora pacho. Ayo. Rakavira. Ko maswera seiko? Ayo taswera sei. Ai ndochachere. Ndoka? Saka ndakagona kubika wendo huru. Ndochachere. Ayo ngatinwe tinozotenga rimwe handiti. Kumana. Haiwa. Hari chakazare. Handiti. Ndive izvenyu. Kuisire uchirimo. Ai urimo zvao. Aiwa iri rakabikwa runeso zvakanyatso patanda yemoto yaka rakanyatsonzwa moto. Apa ndakanyatsa kubika mwoyo uri pachi? Zvese zviri pamwe chete. Kuti vanhu vangu vakaya vanyatsa kudhakwa vanakirwe. Aiwa zviri kuoneka. Saka uri sei iwewe? Kuri sei kumba? Vyatosukunitura ndiri munda. Tawira pandamutora. Anditora pahasha chaipo. Anga pachipisa. Pedza irori. Asi mtine special offer yenyuka. Yaya. Yenyu imimi. Hedu. Imimi. Dega. Imimi Kwete yedu. Aiwa wacheta. Vanga iwe zvayo. Wosaka uyo otobuda umu. Aya uya atobuda hake umu, ini ndompa yake ndimomwa imu. Titende tibatsire kutenda. Mira ndikutorere. Munyatsaona kuti ndakahumisa chaizvo izvo. Ndakona apa ungatoomesa uso uchifunga kuti wanga ndoda kupedzera wa. Basi ndotomuwinda chete. Uya akasandida ndio munhu wandinosoda manje. Signoro. Ndoda kuti mundide nemwoyo wese kana mukadzi wokumba ndoda kuti mumurambe. Ndoda kuti mumurambe mukadzi wokumba. Idai nini signoro ndikutokutsvirai mwoyo signoro. Zvangu zvaita. Pano rimwe chete. Ndotozwa kuti zvinenge zvaita. Kandikare ndakaweka apa. Zvisaoneke nababa. Kwandira nomupa chete zvanaka. Yes. Aiwa. Special offer yandanchitaura kai. Aiwa, haisi yenyuba. Ndiye ava. Uravhara uya. Batsire kutenda ukomana. Ndorenyu chete amumwe nemunhu. Special offer. Ndozvinonya kutenga sterek. Signoro nepatabhatisi ungazondinyimwe. Ayo. Mashoko maanzwa. Ndira signoro, boss baba vanobudisa mari kwete mbichano vachitenga. Saka ndati ndiwape special offer yawo. Wazvimwiri wanyatsoguta. Baba. Izvati mumukati. Aiwa, ikoko siya henyu. Buruchera. Asi ndindatanga kusvika 1 nene. Aiwa, matangenyuka kusvika asi matengero.
matengero. Zvinosiyana. Chera titi Ngari muchinayo wani. Iwewe imwe yako iroro wega. Asi ndinorangarira zvetu kare tumwe tunobuda pasina kubuda tumwe. Kuitei kwacho? Aiwa tunonaka. Ndinodhaka. Imi munongofungoziva nebasa rese. Aiwa kutotera tunonaka tukari toto. Unotazana kuti handiti takangofana nairo. Uku kungopa special offer chete yekuti chi? Semunhu anonyanya kutenga stereki. Rakabikwa nenjera ere kana nemhunga? Njerayo ndiyo mhungayo ndiyo chi ndo mapfunde zvese imomo. Takamikisa ka. Hai rutoda ndakuzembera apa kana nditi kufamba kwandaita here. Mabva matonzwa kuneta kana? Ndiri kuyeya kunaka rakudhakai. Dora zviri. Oye. Pedzai hari yenyi. Oh. Wakutandiza? Aiwa kana handiri kuda kungoti mazaro chako wasvika ndiripo kata. Chinotopedza here? Ndiri vamwe vachauyawo futi. Iwo wakuda kuti saka wadaita zvekunhingika na unofana kugara padhuze. Ndikazodaiso here ndichichena. Aiwa hazvizoita hazvo. Wafambere? Makuenda umba. Aya tokuonei mangwana. Mudzoke unenge uripo. Unenge uripo. Mofamba zvakanaka. Zvakanaka yese. Oraiti umba. Ndichasvika mangwana ndikuda mombe dzekurimisa. Idzoke totaura. Riri kunaka here sinyoro uku? Riri kuita. Riri kuita. Ndikuona kane maitiro amuri kuita yakuti sinyoro vari kunakiwa. Iro iri. Aiwa munoribika zvizvo. Handii ndo zvandakaendera kuchikoro izvozvo. Aiwa muribika. Zvinotendawo kuchikoro kaizo kubika wawa izvo. Saka imema pana parakasara mune pekuchengetera pakanaka here? Kuhari dzangu. Ndosaka muhari dzangu. Handi iri rabhadharwe. Rabhadharwe. Inini ndamuona padzava pacho apa ndasiya mombe dzinoita dzisina anovharira. Saka muda ndikuchengetere hari. Mozoya mangwana muchimwa. Mangwana makusiri pepe Bhabharasi. Asi pakayowa mweya vanenge vasina mari vanenge vachiti mai wawa ini ndinopereka nokuti kunyima kadi zokugoneba. Iri rabhadharwe. Rabhadharwa ka asi kandi kutaura kuti pakayowa mweya vanenge vachiti mai wawa tipeyo bhabharasi. Ndinongochera nomukombe mundo apa nokuti imimi amatadzaka kupedza maona kuti ndakuwandira ika. Mangwana ka. Ndosvika. Saka hapana chakashata ndokuchengeterai ndinorivhara ndotorisa pare nerega. Aiwa hazvinyanyi unedza zviri. Signoro. Koma torana naye signoro. Signoro. Imimi makati wamambo uri wega. Ko ndinogohwisira handiti takangofana neroro ramuri kumwa. Aiwa inini sendisina kurara. Imi majaira kamugara muchingodutira. Zvino ava ndofunga pamwe wadhakiwa nokuti chi? Kuri pamwe Jojo tenge. Mapedza. Imi mamusukona katumbuka ngezvakakaita. Katumbuka muda nomwe. Signoro. Maiwe. Nai signoro. Aiko. Aiwa hazvinetsi. Ndombereka. Mombereka. Aiwa akazva zvokumbereka. Anozoti abirwa munhu. Aiwa hakana. Aiwa hazviite kuti mumubereke. Musiya akadaro kuti ndabirwa. Aiwa makanai. Munogaita ndaro dzeiko. Siya yakadaro. Musiya arare imi. Musiya arare. Munyasiya kumugadzira mushe ushu. Nai, mungati munhu akotsira motadzi kaindira. Anouya mangwana kana kutoya ndichanoudza akadzi wacho kuti murume nyakarara adhakiwa kuno. Zinyorawa. Uyu. Ndatopedza ka. Hey. Ungena ngapha. All right, ayikho ipremise.
ndata kuti muntu ndapinde pagedhi